anoona kuti nyika ino yakadiwa naJehovha, akaipa miti, akaipa rifa rekuti tizviryire, saka mapete ngabve tibvise svina. Handiti munoona chikwai iva haizvi kana 2023 ikavuya tine tichingoripo 20 moro mununa ndabona nhasi ukachinda wakakama musoro kana kusekerera ndoiti nomuna chapinda kaoma ndindozotaura ndakambokuisai kusocial media ndikati tarakashaya vanhu mukakoniwa iyezvi ndakuwandirai basa iri hani paipa maichema muchiti hei hatina zvokuita tiri kukwira pamba takangodziya zuva vana machainyoka muchikwanya misoro yenyoka muchiti kwai kuno kwadai iyezvi maona mabasa ndati pindai imomo handiti murakashe mapete anonditora mapete makozho nhunzi zvese zvingadai zvipuka unoona korona yanetsai inobuya nekuda kwazvo handiti vanhu havana muono uri mberi yatinoti vision pachirungu unowa munonona saka nda kuti mupinde umu handiti usarambidza kuita basa rako navanhu usafunga kuti unenge iwe utori health officer unozotaura health officer kuti wakutsvaka utano kuvandudza kuti vanhu vagere zvakanaka here handiti vanhu vari kurya here zvine utano vari kusuka here mapuresi vasati varara unozotaura hygiene kuzvibata kune pundudzo clean up campaign haiperere pazhezvo iye munhu anoda kucleana ngaave clean nosantaura kana wapinda imomo ukavona zvawavona nyora handiti ukaona muna mapete nyora ukaona zvimwe kana ukaona dzimwe hembe dzisingani dzopfekwa handiti kuti iyi hembe haisiyo iyi handiti nyora ukaona kuti ava vanenge vanofarira izvo zvisiri zvatoda isu unongonyorawo dzimwe nenguva tichazowanawo zvavanoda tovapa vanotaura ukasvika pamusha vana baba vari pere mai vari pere handiti vese uchiunganidza kuti tiwo kuti nyika yedu yakamira zvakanaka here haungangoendiri mapetesha iwe ungaenda kuuniversity kuti ngomera toga hazvigonizvo handiti isu tine vision tine muono wemberi kuvaka nyika yedu yezimbabwe handiti uchisvika imomo uona kuti nekuti vanoona kuti nyika mamiriro yakaita kaoma unozonitaura kuti zuro ndizuro takaona kuti korona yanetsa tikati vanhu havachaindi mhiri wese mucivil servant unogara muno handiti zvigara muno uye tichiita zvirwere zvedu zvemuno zvatajaira zvatoziva zvatochema nazvo everyday handiti asi ukasvika ikoko kune vamwe vatoziva kuti vanodaenda mhiri takatavaona kuti pane vakungofarira ngokwira ndege ndagwara ndogwara kuri kungoriya mari yenyika handinoona munongona ndetichiona saka isi tiri kuti ivavo handitika nevamwe navamwe ngavagare muno vachengetedza utano vachengetedza hygiene vari pamusha handiti iwe ukava nokuvhunza vaudze kuti hai hamusati mavona kutonga kwavakuru vakuru vanoda kuti zvinhu zvifambe zvakanaka handiwisa munoona iwe chimanya kubasa handiti nokuti ukasarita basa iroro tokupa yako ino munyu handiti ngariitwe rinyatso famba zvakanaka handiti